Chini. Iwe, sawa kutoenda? Ndakupende. Auendi? Ninye. We. Esken. We tiite. We tiite. Urumborambe we tiite. We tiite. Aungwende. Sono ndakati we tiite ukaramba kusara sono ndakati we tiite ukaramba uya. Uya. Ndakushedza ukangora ndonda ndakushedza kuti ndibata chiparo. Andiswa kubata chiparo we tiite urumborambe uya. Uya. Sono ndakakuti we tiite ukaramba nasi ndikuti we tiite ukaramba urumborambe uya. Uda usaita rini uya. We tiite andisi kumbokuita chibharo zvakazve naro uri kundibira kaiwo uri kurambei ndiri kuti uyatiite macalculations ndakabata bhuku uri kumborambei ndakakuti tiri kuita business tese ndikati tinoita macalculations tese kubva pakutanga kungwara zvinhu ndiri kuti uyatiite macalculations tese uri kuramba uyatiite uya ingani ndiri kuita basa rangu zvakanaka hausi kumboita aino kuti uri kundibira obviously wakatochinja zvinhu zvako zvimaprice tichi business atikuita tese uri uyatiite macalculations tese kose ndiri kuti ndikabata bhuku unotanga kutiza ungwara uzoti uri kundibira sa uya alright chibasa chacho handichachide kana chihandichachide ndakuchiripa mari yangu saka mandosauya pano handikuuye ndipe mari yangu zvatopera waramba kuita macalculations nemizuro wakaramba kusura zuro wakaramba manda ndichakuda pano hatichatodanana business atatiita tese ratopera mari yangu enda ndikusendera paaccount yako enda umboni enda